chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogonda hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munadasonokovunza depapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura Matuma mwasigura. Zero bura. Zaza bagere. Zero bagere. Gari za. Chocho bola. Anga snabu. Anga. Anasya mshonga gari. Ne. Arek. Anasya mshonga goyana. Ngaichuya mvura. Yabo. Ngaichuya. Chop chop. Dudu, gats giro, guys makum baga bro. Gats giro bro, aitu. Mas. Bro gats giro nan dore le. Kase ko sunu bro. Ada mau bermain. Pindaron otra cosa que no chavo. Pinzamo go. Dos cerebro te kana pas the time. Isa pasi leno. Amas baron da jabate. Sikanda basi. Esa que digo. Ada bato mai di wuri da ba. Ada bato. Alright, tunggu. Dejan. Udah aman apa? Sugar. ndochatitorera matito dzatindo mabasa Izvatikisini nazvo aiwa aiwa tinotondera Ndira mudzi vanako. Anjashandi vati kuti
Okuchite mari, ndotorisa mari kuwana. Pane mwana chekubvunza ere? asi zvazvipupurira vega kuti inini ndochisanction ndaishandisa pakutsvaga mari nekudai hatina ndimi ndakama kushanda newo security mungaita sei isi chinhu tachiona Wakagera ere? Sora we. Ena chekudhiramu yogero hapo. Wakarutsisa. haana kuti Enda chekudhiramu kandika. Uya ogero kubva warutsisa. solution Tandai Go, okay.